musazoronde guhwa unless kutore matanho ekuti muite tsvakurudzo yekuti guhwa rirakamira sei. Mukarironda onai zvirinobudisa zvinotorese mombe kana kutore mombe. Kurazi tichiende ipopo pakorito imimi kuti mwazwe kuti pane dhekepfeke hamuzoichamhanya bene tengozha muchiridze makosho kunotora korito mwaichiite tsvakurudzo yataurwapo ndiani munomire kutaura ndakwananya nhinge ichinyengwa varume vese varino kuti ufe iwowe unoizero zvinouraya sei zvine makuwa akawanda kumira kuti ukazwa nhinge ndakamona chinyengwa whether yaizoite ibi kana kunyepa pana unozomira mwakunyanya kusenzesa violence kuti azvishuwa ndakwana mukadzi wako chinyengwewo. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba ganjanda uyaikane muone pale na uya Yolanda Mamarisa na kuziwa mufambi na uya mangala kwa mashura mudo dari kwa mama marangi ne na uya kwa Yolanda Marisa akakwala mazina akakudaro ni aina gamroa nasinzimo kwa sababu magaroa ni magaroa wingi magaroa ikiwa ni bana tunaona ni wairudi ndio wairasi akipani bamsoro mira yo ni wali ndwani tipande yako izwe nakabuda pamba iri muswe Friday ndichina kuvisit kuyandazi yangu nandafona kunayo ndinoda kuvisit kuyandazi yangu ndadzoka pamba iri Sunday ndisvika makuru zvekuma past 11 12 ndo ndasvika ndichitsvaira mumba ndakapikisana narakadzi ahobva watosvika iwa anazideni kuziva mufambi amba asvika kobva atonditi murumenyu ari kupi murume wini harisi kuziva kwaadii kwaari ndakatobva kupana pamuswe Friday kubva kutotanga kudii kuuya nhasi zvikanzi mama endipi ndandaenda kuchikuyera zvikanzi kunodii nai baba Dion zvichabvunzwa here kuti ndanoenda kunodii imimi zvamunoziva kuti muchwere kumba kwani kumba kwenu akaramba achipopota ari pamusuwo webedroom rangu achitaura masoko ekuti anzi murume wenyu ndikutomuda murume ndoda kumuponda akasauya chete kumba kwedu kundoda mudii ndoda kumuponda ndakada semunhu amuignore ndaenda pamusuwo wekicheni yangu pamba ndikamwana kangu kanga kutoshimanzara ndasvika iyo baba yangarunditira mashoko vandisundira kicheni andisundira kicheni ndakadonha padhuze nepamoto kwati muri kundisundira inini ndine mhosva yeinani nemi mune nyaya mukutsvaga murume wangu here kana mune nyaya yamina zvikanzi imimi ndoda kutokurowai murume iyeye ndiyachanokurapisa akandizvuzvurudza mukicheni achindiroya madziro ndikasaidi zvangu rese achindiroesa madziro achindiroesa madziro nguva yandakasimuka ndobva andirowa zvibhagera pamukoro mazinangobva tokudaro saka nguva yapa paside pekicheni yangu nefoshoro nebadza dzakasvina saka iye paakabuda badhoo rekicheni ndopakamira pamba nefoshoro nebadza ndakatoti pamwe munhu unepfungwa yekuti anogonohunga chii foshoro ndopandikazviwa kamwana ndakatowazvuzvurudza mhanya unopinda mubedroom akatova nguva ari pabedroom pangu ndoka almost 5 minutes ari achizunudza tori pabedroom pangu kuda kupinduka katia imimi ndamundiwera chii saka nguva yese yazvakaitika izvo ndakana marwadzi andakakunzwa kana kudii abva abuda pamwe pangu paya ndakatoona ari padhoo pangu abuda pamwe pangu akabuda achiti endai kwese kwamunoda kunyaenda kumapurisa ine hapana chinodii chinobudava hapana chinodii chinobuda ndopandikabva ndazoona zizi ndazomuda ndio naenda kune muzukuru wangu tichitoti ndinotsvaga murume wangu kuti ari kupi ndopandikazoendawo kumapurisa kuti ndivanomuitira ripoti rekuti ndinorapa magana mapurisa ndakaenda wasumwera mapurisa chongepi kwagondo kugondora bese ndiani ari magondo izvozvo
Alipagondoliani. Ndi machisa. Ndopaneka muphaika kukulisana ndi machisa. Machisa. Mune arasisa kwazake. Nazo zitenje. Tibiri. Mimi ndio mwana yeye. Ndinayo. Mvuzo. Mvuzo ile. Ya ndine mvunzo kwa. Mvuzo. Alright. Inini ndine nawi mamiri yakaita. Mvunzo. Zara mambo. Aiwa ndina. Ana mvuzo. Kusaurira ina za. Olishipanda tiso. Alright. Tingati kumashuro kunga pane mwezi nini tu. Aiwa mwishawe ndatari na yako. Alright. Nyaya yangu yakamira kadai. Mamiri yakaita ndakati ndisvika pamba anditi kumashura ndisvika pamba inini ndakasvika mukadzi wangu asipo ini ari kunetsani wanga vari tu murume wake nechini mukadzi wake ari kunetsana kudaro ndobva ndasvika parozi pari kutukana nditi indobva ndatosvika padhuze saka ndakasvika semunhu anga asoda kutaura kuti zuva raradini ndobva ndatosvika inyaya yekwemuri kutaura zuva rawira kudaizvo zvikanzi mudzimai wangu ndakati ani lesi ari kudanzi inini ndakati ndakaona mukadzi wako zuva inechi aine chikombo murikuona ndakati nyaya yakadini yakanaka bari kuti itaura usiku uno haidini haiiti tozoitaura kwakadini kwakajeka murikuona makuseni ini ndobva ndatomuka ndobva ndatotaurawo babangu namai ndobva ndatoti ndonhau iripo ndataura kudaro ndobva nditi nyaya iripo ngekuti yochenda kwani kwachaimini village level wataura watsanangura bore nyaya yadini yabata dzimba dzakati wandini murikuona ndobva ndaenda kutsanangura nyaya yangu iya ndaitsanangura obva adaidzwa obva atoti tiri kudini tiri kuuya anobva aungana village yese bva yaungana kuna munhu akadini akauya uruzwa wauda kuzomutera pambari pabatumwa chimapurisa epani achaini ichisvika ipo papo wasvika pasina munhu uruzwa day 2 obva adaidzwa futi hapana munhu akauya obva azosanganiwa naye ari kunzi anga atoenda kwanga atoenda uko obva anzi yodzoka udini utaure nyaya yako sematauriro wakadini yawakaita chokozi nyaya rigumira pauri iwewe kunzi ndiwakadini ndonyakutaura nyaya yekuti ndakaona mukadzi wake wakuziva nechikomba muruko obva ati handi kudzoka mai manje obva aenda anobva aungana ndofunga naano akazotobva zvekumapasi 3 anhu akaungana haana kuti kuuya day 3 day 4 ichingodaro ichitiza day 5 ndobva akazoya ana bamba muvini tazoapirawo nyaya tikati nyaya hazvidipa kuti tigadzewo mwana wenyu pamatara imi musipo chiregai ndidini tikudaidze obva auya munhu uya kwatomutsvaga haana kuti haana kuoneka nesuya ndobva ndachizosvika pamba pacho ndasvika pamba pacho ndobva ndati imichi chiuya zvekudare mutaure chinhu awe muri kudini muri kutaura ega handiti ndasvika pamba paya ndakatoti gogwegogwe ndobva ndatosvika pamba pacho ndasvika ndikatoti maswera sei ndandokumbira kuti muye pamba pano adini aungana kare muruzwa senhau enda ndataura makusini kuti mirirai mimichi anhu aungana then nyaya idini yotaura muruzwa ndasvika pamba paya ayobva atoti inini handitonganise nyaya dzichihureba handine nadzo ndikati dzo nyaya dzadzi muri kutaura ndodzatoti mutitaure kuti chihure chacho muri kumbochibata papi handiti monditongedzera zvokuti munhu adani mukadzi wako ngekuyarapo muruzwa paya kutanga toshauta handine nazvo painini chichi kwatanga kutopopota zvinhu zvakawanda kutondukira bereki paya muruzwa nobva atondipusha kudai ndikati ona izvi munondipusha sei ndoda kuona saangarwaridzira murume wake angari mumba ndikati ngachibuda tichidini tiende naye padare handina zvondomuiteni chandotanga chotiyananiswa nditi ndinongedzera kuti monini chikomba chemukadzi wako chirapa muruzwa obva aramba kuti obva arabudisa mukadzi wacho obva adhifenda saka ndopendakapakandipusha ndopendakabva ndadini ndamurwambama muruzwa ndamurwambama kudaro ndobva akabva atotisa obva apinda mubva obva avhara dhoni mukati muruzwa ndobva ndatoti azvavadiwa kuti mubude tidini titaura nenhau iyi mukona ava ndobva akabva asvika muzukuru wangu Mabondi asvika ipo babo George Mabondi echisvika obva atoti chisekuru kana anhu aramba kudini aramba kuuya siyana nazvo tochiona kuti nyaya inofambiswa sei muri kuzviona ndo mabvire ndakaita ini pamba pacho ndabva ipapo manheru acho ndoona zvomapasi 6 aya obva aenda kwagondo asvika obva aenda komangara nhau iyoyo amangara nhau iyoyo ndobva ndadaidzwa kubveswa gondo ini ndobva ndodikanwa kwaodzi nechitatu ndichisvika ikoko kwebva yasvika bhazi fedha koti dendera risati radini onerawo rasati rakagadziswa kuti riti nerevhuru nderichiturwa kwanzi wamutare kwaita
kune zvazvaitika ikukosa papa sitorina kotani yese ubva todini ubva todzoswa. Wikere chitiri ndo pendakazopinda mukoti ini. Ndapinda mukoti and after that papa angatonditi iwewe toda kuti tidini titaurira newe ndibhadhare chiku kwazokuita mukadzi wangu ndobva ndamba $70 ini yanga yakanyorwa papepa ekuzi iwe wakakwara mazino ndamba $70 obva aenda kuchipatara obva aenda kuti ngorapa tikati tichazodzoka azodzoka nefeedback kuti pane zvinhu zvasarai pane mishonga iri kuti ndiri kudiwa ere handiti tizotaurana kuti alright since isu tiri kubhadharana handiti zvazvakadii kuti dhoke ridini riguru muruzona dhoketa harina kudini harina kugurwa indo mandatodini ndobva ndaenda kwazi ndobva ndasvika ndobva ndatongwa ini ndatongwa ndobva ndapuwa sentensi yangu ndobva ndapuwa 210 hours dzandiri kushandira hurumende muruzona ndozandiri kushanda izvozvo. Saka kuzobva ipapo apo ndobva akazonga hawo akuzomangara kuya futi kuno kudi kumangara ndobva yazosvika ikoko. Mechobvunza leo. Ndinochekutaura panyaya yacho. Mubvunzo. Pane zvataura ndichobvunza kuti musi wawakauya wakandirowa usho. Makuseni macho next door wangu nini anonzi Naimari akatofura pabhoti vachitotaudzana nemurume wangu. Kana kubvunza kuti iwo makuseni pamakauya nini makadii kunetsana nemuridzi wenyaya wamamakanangana naye nekuti inini nyaya dzinge dzinandisimba nditi makadii kunangana nemuridzi wenyaya makazotambira kuti muridzi wenyaya wabva mutanzveke ndionaka mukadzi wacho ini ndati nemusha iyi makutaura nyaya bvunzai mabvunzo ikutaura kuti imimi murume ndiyo uri nyiri mazoro kudi murume imimi ndiarikumiungani nyiri mazoro aiwa wamaiti vari kutsvara munhu wenyu ngeupi ivo vanga vaine nyaya nemurume wangu vachitanzi murume wangu anga nenyaya dzechikomba chemukadzi wake ndova ndiri kuti ini makadima wenyu ndiyo ainga nenyaya dzechikomba chemukadzi wake ndo zvavaitaura iwo akazvizwani hanzi takanzwa nemukomana wedu webasa imimi ndizvo mataura mabudiro yakaita ndo mabudiro yakaita wekuti inini nyaya yakazotaurwa nemukomana webasa akutaurwa shamwari yake then shamwari yake yando yakazoenda kotaura mudzimai wangu inini kuti imi ndo nyaya muri kudini akaendotaura murungu wake wanoshandira murungu wake ndiye akazotaura mukadzi wangu ino ndo nyaya iri kudini iri kutaura asi nyaya yakabvira pana Lesi muri kuzona and after Lesi ataura nyaya iyoyo handitika iye manje munoziva kuti nyaya ikataurwa nditi mukadzi kana akazvinzwa anenge afamba uchitaura amweni anhu muri kuzona pakuti ese anga aripo pakati penyaya chiti mukadzi wakuziva kudanana naye nemunhu ureva kuti uyu akatore matanho panyaya yemakuhwa mukadzi wako ari ndezvezvikoro akabudise pakurwa murume waava ndiye akabudisa nyaya ndobakazvosvike pekuti uzise mazino ubudise ropa rezeri wakanga wanyebatirangei chakarekenesa kuti iwo acho airamba kuuya panyaya yekuti tionesane kuti chiuya ikatitaurindindomunwa apa nyaya yakazotota kuti ndimurowe inyaya yekuti iwo acho anga kundipusha ichindituka mashoko anga akashata upenyu wangu ndikatoti saka chamunonditukira chii isoro ichafamire regai tibatsire vanhu aitangaenda kwachairman omangara nyaya yedu dambudziko ndiri machairman vasina maroramiro kuedzarise nyaya dzechivanhu vanoita madhara ikoko havana simba iro riya simba nderamambo kana sabhu unoende koripoti pana sabhu ndine mashoko anoti ari kutaurwa ndoda kuenzaniswa kwete pana chairman wemusangano kana wei haana maroramiro iwawo ba saka ndo panotangira nhau dzenyu kuti mimi munondoti yo hapana mupurisa waenda iyo ndo watadzirwa ndori kudaidza futi vanhu vacho mochone kuti ipapapo pari wrong imoona apa kuti mumwe mupurisa wamambo hamuzi kumuona kudaidze imwe hakuzi kuenda mambo ba anotuma messenger saka dai kuti dare rakarongeka musikasatsi pachairman pechitumwa messenger rokudaidze uyai uno tizwe nyaya yenyu iyo vaingati kudaidze kuti sabhu ndiri kuzwe nyaya inoti tidaidzirei vanhu ndo pamunotanga kude kudzidza ikopa kuti muzive magariro akanaka amunoifana kuita munharaunda dzenyu hamutotangwe ngemachairman munotonga ngemasabhu atendamuzvakambiri
pamusoro chakamira ndinobvunza mugomano iwe simba rekuende kobate mukadzi pamakavarona azvizvunza zvemumba handina simba wakaronda mira ndokutaura simba rekuti uende pamba pemunhu uende kobate mukadzi wemunhu pawamuzvizvudza wachimuzvizvudza simba rapo kwe wakaenda mubedroom make simba rakakuondeni ndingangoti hangu hapanaka nepasimba iroro asi chakangondipawo zvinhu ngechekuti village yanga yandiregerero panyaya yangu ngasaka ndoita sei ndandodaidza vanhu wacho wauye kanyaya iperi saka ndiyo mhosva yakaita iyeyo chiona wakabvise mukadzi wemu mazino mangani mairi mhosva yakaita iyo mhosva vaombesa akakwara unga akazaka apa wakasvika nemwoto shamai murume ipamairohwa wakaripi murume angasibweni ndakabuda museflight izvikaisati murume akapasinao apasitori ndasikozwa kuti aende ndakatozomutsvaga mushure nonge ini ndatokwana iwo akamuroyo murume wewe anga ari mumba asi chinhu chakatadza kuti abudeka inhau yekutya kuuya pachina papaine vanhu kuti ataure nyaya yake waike ubuda kuti akenya yake yaiipi yaitaura yekuti hanzi ine ndavana mukadzi wakaine munhu iyo wati iye murume wawo ndiyo kanono mukadzi wako izvo ndopane nyaya yacho mutaipani ipeitiswero ndingachinichakamire panyaya yekurondedzerwa namufambisi woyo musi wakatanga kuuya nyaya ipamba pangu ini wakatanga kuuya mudzimai wacho natete acho nemushandi wavo vari vata pamwe patotsva votouya kwakanaka here kanzi isikaopanaka ndanzwa maibhiata anondimaibhuracho vachiti vakanzwa nyaya nemushandi wangu nemutemi makandivandilezvikuravasitsa muziya mutaureni panapa handizi inyaya dzenyu dzemakuwa ngekuti vakadzi ava vanonzi vakatukana kumakuru ameno nyaya dzavo dzavangoitirana handikazosvikira vazozotanga kutukana matukano saka zvadaro kuseni kwacho ava mukadzi wauyu vakazoya pamba pangu achibva wana mukadzi wangu akusuka zvikanzi ndauyawo panapa muri kudiwa kumba mukadzi wangu imba yedzinyatipai baba unini inzwai madzimbukiwo handina kuramba ndakaenda pakubacho vari makusenseni kutoenda kubasa ndasvika ndakasvika ndikanogara muchimachesa ndatovamuka mamukaere vanderera mamuka mamutone mwana angazoisa moto wedodoshwa ndotombogara votobuda ita zvayo ndozovanamufambi nanzwa kuti mandidaidza tibeti zvakanaka here hausati wadaidzwa uchazodaidzwa kana vamivillage vadini vaugara chimodzokera aimufambi mudzimai wauiri mudzimai wavo ndiye akauya achiti atumwa nababa namai mwaindaura imimi kuti ndauya ndaapano ndimai vauyu kuziwa mazvarira ndo ndakazonoona nanakomba kwacho ndazonombo ndakapata aona ini ndinoda kuzoenda kubata time dzangu dzekubasa kutinoshandawo nengoma kuseri kwatinopinda basa kanzi anhasi basa kwachamudiriba mukadzi wangu wanga anondida zvita chikafu munzi wangu andoshanda naye kubva atosvika sekuandikubasa andikubasa akaorani pakatobuda takumashops mukoma vatoziva akabva asvika imutu baba handinditatera panapa manzi muri kudiwa kunga andobva futi izvo zvizvi zvikanzi kwatonzi muri kudiwa kune dari dari rii muziyemi ndimune masoko akabva nekuona ibheta chienda kumushandi aisi makaona mukadzi wakuziva aine chikoro nai uyu ndakamupindura kumanheri kwako adima kwangu nemudzimai wavo achikati yadzenza kutaura chokwadi handingadzizivi aya makuhwa emadzimai akatukana kumakurudzwa akatukana kumatukano kwani zvikanzi munototi mudii mudzoke aina handikwanisi kudzoka kuenda kubasa mozondiona kumanheri ndaita sei ndadzoka manhero ndakaimbopanga kunowandakaona akauya kuzinda handingaendi pakuti narimba kwavo kuine nyaya dzakaita sedzii
Zvinhu zvakaitika several times ukachita ndaiti ndabuda ini kuenda kubasa. Pamwe pazuva rati ndabuda kuenda kubasa achidzoka ndokunzwa mukadzi mama chidaidzwa. Pana vanhu vayapana. Musi wesondo wakutaura akazoya mupama sasatamuda. Musi wona handisi kuenda kubasa vainge weekend. Obva atondigogozera takarara mukadzi wangu papasina. Ndotobuda pakanga shamwari wayapana pakatanga ndobuda ikira izvi zvazvo. Ndikati aona shamwari. Nyaya dzematare ekumbabwe inini handikwani matodaidzana matezvara handikwani asi chaungakwanisa kuita iwewe kana iwewe uine nyaya yekuti ndine witness risiri kutaura zvarakaona chienda pashi womangara nyaya kwani kwashi ndinozoya kudarire kwashi kuti darire ekumbabwe handikuri kuyiko ndozvandakamupindura obva adzokera ndakatosara kusangurani pamoto pakubika chikafu changu kwakudya ndotofonera nemukomana ukachigara mukwa ndoshanda naye ayo munhu wakatumirira chilishi chegwai kwakauya ari kubi pamahara uye sangane ikoko uye ndiko ndine timbofara tiripo ndakabva ndaenda pamahara kwangu uya tiriko kuzoti zuva rakonyora baba yashamwari yangu ndo akazotofona pafoni uyu zvikanzi una babara neri papa zvanzi titisi zvikafanga hamhani kuro kumukadzi wako arohwa wanzi akora zviseneti asi ndasiya muzukuru wacho aronzi ndiye atsvaga mutududu kuda kutomumhanyisa kupi kuchipatara takabva kwembe achifamba netsoka rakatiza dust road hatina watakaona avangu vadiridzirani pakati ndichisvika kumba handosvika pasina munhu chibva ndaenda kuwana mbuya mbuya akati zvedi vauya panapa vaitotaura nauya usaka akati achimhanyisai munhu kuchipatara ndo mafambiro akaita nhau yacho iyi. Iwe mkomana unosayari kuwe ndiye kurume. Ndinyashani wauya naye mukunda una mututsi wacho. Unenge kuti kuwe mukati munhu unosha. Ndoziva. Waibate paipo wairo. Chandakaenda nako muramba mandinombata. Kuti masine isati kuchuwe. Yero paite. Waida seti. Pindura zvekuti iwe mbama ndiyo yakabvise mazino neropa rese here. Hai mbama ndoda kushandisa ndangomuvanga mahwani iyo batotiza kwatopinda munhu. Mazina akabaya mazina. Mazina ndakaenda kuchipatara munhu anotwa X zvanzi bonzi nemusoro rakatsenga so acha ndakatosungwa ndikutanga atomboti mazina madii matomabvisa anotsvaga mari mwese achimweswa mwa kangoma undeka kuti abviswe munhu unotozoremara mwana kudii chimbozi naye kudii kusunga saka ndizi musi wechipiri chatobvira chitokwandikunodzwa. Okay. Manje isusu munhu kwapisi munhu unopise ng'ombe. Unopise munhu arowe munhu pakapinde ropa unopise ng'ombe. Ndafuno. Uye kati munhu arohwe kana akukanganisira svike maporofisa kuti nyaya ichiitawo. Wadiwo mukati wemunhu waitoendumba akanyarara. Kuti uruzivo ndiyo unengewezo. Ya ndodozvikutaura kuti Iyo uri kuzviziva kuti ndiyo unengewezo. Kana wasunge munhu kambeki. Ndakutofungidzira kuti kamweni ndiye bhozi iye chaari kurambirwa kuti inini wacho ndiyananisane naye kuti iye andinogedzera kuti munhu ari kunyanga mukadzi wangu semafungiro kudai nyaya icho ndakutochishawa. Aoni kuti nyaya yako yareba kuti akataura izvozvo mumwe handi kuiba akataura kuti mukadzi wako akusenzi mumwe mushandi asi iwo wamene kuataka uyu akataura chaiye aona kumwataka pamusoro chaari kuita ngechekuti nhau yacho ine anhu ari kutotaura kutoti isiso nyaya yakabva apa handiti then uyu mukadzi wacho akutaurawo newebsite kuti mainhingi ari kudanana naningi muruzuna iye wacho ari kana dai zvakadaro wena kana dai zvakadaro hausiwo unoataka hausi mupurisa wachairman kai mupurisa wachairman wakaenda kuripote nyaya ndiye aifanirwa kutore madambi nesiri wakazvitora pamusoro wechangamire ini ndaifunga kuti
nechimiro chandiri kuona panyaya iyi. Guhwa harirondwiba. So uyu wakaronde guhwa. Guhwa riya ramupinze mudambudziko munyaya hombe ndiri kudotaura panapa. MuZimbabwe muno hakuna munhu ane right yekuruwa mumwe munhu. Kechipiri, uyu wakarwise mukadzi wemunhu pamusoro peguhwa raakaronda. Chechitatu, wakatopare ropa munyika yenyu Changamire. Since uyu achiri patreatment yemazino, haindai kungoti Changamire, uyu ngaatomboziswa nyaya yeropa nenyaya yekurowe mukadzi wemunhu munyika muno. Nokutyore mutemo wehurumende unoti hakuna munhu ane right yekurowa umwe munhu. Vamusoro Zimbabwe saimbobhadhara Changamire kuti waimbobate pai mukadzi wemunhu. Kana kuti achiresponda hakurowa wangu ngachireda hange ndakaromba machi, asi achiresponde pasvika vakoreto vachiturire kuna Changamire kuti uyu wakatoite mhosva kurowa mukadzi wemunhu, kubudisa ropa munyika mamambo. Urikuzwa here? Wazvizwa here kuti mhosva? Wazvizwa here kuti zvinode mombe? Unoti kudini? Panapa pana mbama badzika panapa zvawakaita mukadzi Vane mboma mukamba iyo nounza here mombe yamambo pakurowe mukadzi wemunhu mambo. Chindoti muripo mutongo wekurowe mukadzi wemunhu kubudise ropa, asi kurowa kwacho kune mutongo wako kuti simba unorone pere kurowe mukadzi wemunhu. Sati tatombotarise zvokuti wakakuwara sei, undosimudze ruoko rwako kuise pamukadzi wemunhu. Tinopiswa yomaya kuti wakakuwara. Izvi zvinhu izvozvo iropa rakabuda apa. Tinoti nemombe yacho. Imai munodei? Kukwara ndakakwara nokuti kana izvizvi nditone problem yemusoro. Yemusoro? Nditonotorwadza side rangu nemusoro. Makaenda hospital? Ndakaenda dhokta akati mazino ako anofanira kubviswa nokuti tsika dzacho dzese hadzichashandi. Saka neimwe nzira mukuti here hamusati manyase kuziya kuti zvinosvika pari, muchida kumboramba muchienda kwadhokta handizvo? Ini ndakasungwa mushure mekunge ndakumbira, asi nesituation yandatoona izvizvi kuti musoro haupori. Dzimwe nguva ndinotogara ndine mapirizi. Pamusoro yeChangamire ndofunga saka ndandambodarika ndipo ndichiti since ava vachiri under treatment tibate nhau yeropa, ngekuti iyi haina muvhiko ba, ngekuti aya izvozvizvi nyama yavo haisati yagadzikana kana kuziva kuti ndishandipi. Pamudhidhei anoende kobviswa mazino anogona kana kukolapsa kana kuoma. Ipopo ndandamboti tidarike pakambodini. Pomendwa kumedication yopera. Asi ndaida kuita revhesi mbichana kuti nomata pakabude ropa kana kuti hapana, kurowe mukadzi wemunhu imhosva, kwete kumunhu wacho, asi kuna mambo yagara iri mhosva. Kana kundodai mukadzi wemunhu uyu waifanira kundozi mombe nembudzi yekuti mukara ndichaziya mutombo wacho, asi mukadzi wemunhu haropi. Kurova anobvakira chimwe imbudzi. Wega wakabude ropa haazi, wakarohwa akatozobude ropa rinode mombe, asi kutorowa kwachiko kune mutombo wako. Ndine urombo neuyo ane mukadzi akarohwa. Soriweza kurohwa kwemukadzi wakandotarisa kwaunyarara. Vanotozoamba nakuti vakatimbonina munenge maumbire mazamu, munenge maumbire mazamu, ngadii vodzoke pamusoro varume. Iye mukona watenda titipe matatizindaba. Ndini baba yemwana kuziwa mufambi ndingati
pakatange nyaya yavo hapana nechendaiziva ba ndobva ndazokureketedzana kwavo kwekumbobvunzana zuva rodoka. Kwozoita futi mangwanani ndichakatorara ndakabvunze mukadzi wangu mudzimai wangu, iya anhu ari kutaure mazwiwo chii chiri kuitika? Kazi pane nhau inodaiwa lesi uyu nehembe yakatsvuka nehembe tsvuku wakaone mukadzi wako zuva ine chinyi chikomba. Kuchikomo iyo chikomo chacho chine 2 kilometers kubve pamba pangu. Hino muri kuti kudii? Kazi taide kuti ienzaniswe. Ndikati hapana pazvikoniba kuita pamusha padhiki panapa. Mwana washaruzi ngaende pii komangara. Chokwadi wakanditeera akaende komangara. Utungamiri wenharaunda tinomboti padhuze nepadhuze. Mukomana hazi kuya. Zvanga achitaura tizopikisana nazvo. Usikazi kuya ngopi? Uyu mukomana wakaona chikomba. Lesi mungwazi. Hazi kuya. Omboterwa ngemudududu. Kazi wati ndinoda kumboendesa chikafu cheanhu anosenze pamugodhi. Kati alright. Ngatikambe chamangwana. Fumirei wacho. Nharaunda ikati munoona here munhu zvaasi kuchauya bo isusu paanozourira kuti tizogadze mwana wemunhu dare isusu tete kwende kwaachipamba katikaedzana bamba acho ndiwa nenhundawo anehembe guruwawo ndo baba emuroora wangu neawo anonachaaeshe akandogarisana ipo ndiana maponda ndokwakarori mwana wangu. Hino handigadziki mwana wemunhu abereka acho asipo, ininiwo ndinonga nditori mudoko muroora wangu. Ndakamudaidza zvete chiti tizwisane paine mushandi waakataurira uyu kuti yokunoputse dzimba dzeanhu zaiwo. Mukadzi wemurungu wako iwowo wakanga aripi? Ndakamoni pachikomba apo akatorana nemunhu akati inini ndaindisiba ini. Ungayanga aripo newo wakazotaurirwire. Wotitaura kuti chokwadi. Saka ngatimire ipopo kusvikira tizozomubata. Tadaidzana bambo wavo. Tiri kutorya mudining masikati. Totozwa rajemerere. Awo bambo ningi bambo George. Takatogara nabambo maponda ari apo. Mona ndo zvaite nyaya. Inini ndandisiba. Ndimi makadaidzana bambo amfambi. Kuti uyai uno. Pane nhau yeguhwa yatinoda kuti tisumudze tiri pamwe chete iende kwani kwasha achipangu murubaswa achiwa azi kunonoka akauya ranga razuva rechingani rechishanu kudaidze mukomana unehembe tsvuku. Right ana bambo ino mukomana atisizi kumuona ngatitore rimwe danho inini handimangari chinyi handimangari muroora daini muroora unototi imi mana bambo ndinofanira kupangirwe chinyi gomba rei remukunda wenyu nepamwepo nemukoro wake nemukwambo wenyu otipangidzire gomba inonga ndindori mazuva eti kanyati nyenge yakabamba senga asina tokutaurira kuti maitire yenyu yanga ari udoko uyu watobvuma nyaya yatonga ngeyekuti haana babera under which circumstance haazorina right rikuruwe mukadzi wemunhu kana kuruwe munhu ndopasvike dariko apo ndazvangu ndide kuti mwangamude kwenda kwese hakuchina chiro iyo zvizvitika kuti wakataure makuhwa ekuti wakaone mukadzi wemunhu ndiani unosimudze maoko kuti ndini ndakataurirwa ndinhingi imi makataurirani kuti mukadzi wawe uri kufungeni pamusoro ichangamiri ndambonga ndataura ndakabindira asi ndiri kuti ndijekese kuti mukaronde guhwa imwe harabva yakwedu yakadudzemuka kuti zvinotore mombe musazoronde guhwa unless kutore matanho ekuti muite tsvakurudzo yekuti guhwa rirakamira sei. Mukarironda onai zvirinobudisa zvinotorese mombe kana kutore mombe
Urazi tichiende ipopo pakorito. Imimi kuti mwazwe kuti pane dzekepfeke. Amuzoita mhanya beni. Tengo zvamuchiridze makosho kunotora korito. Mwaichite tsvakurudzo yataurwapo. Ndiani munomira kutaura ndakwananya nhinge chinyengwa. Varume vese varimo. Kuti ufe iwowe. Munoziva zvinouraisa. Zvine makuwa akawanda kumira kuti ukazwa nhingi ndakamona chinyengwa. Whether yaizoite idi kana kunyepa pana unozomira mwakunyanya kusenzesa violence kuti azvishuwa. Ndakwana mukadzi wako chinyengwewo. Tina akatowanda tinotoona ichinyengwa asi ndikafamba ichitaura kuti mai nhingi makanyengwa ino. Ndogare ndainire kuti ndife inini. Madedende ndauya. Ngatende ipapo ndopenda ndode kutaura kuti dzauya ngeno madedende atauya naho maita mwataura ere mumwe kuti munhu akandorauya abvise madedende ndani. Regai ndingokumbira ndichiti hani ng'ombe yedongoba yekuti munoumba mokuma futi. Nyaya inozi matatendenda inode dunga munhu. Mangwana munhu unotrena kwakuti makandizwa ndichitaura kudaro here. Samona chizvi matatenda newaralidza nditobataite mastupid stungita chimbiri munhu tamborira ake zimumbe mudanga. Ari ndi matatendenda. Abudisa yaoneke. Mama mapfura ere kuti aoneke. Ndiri kutaurira mukomana ega akaba apa. Kuti aiswe pane munhu wacho mwedzi wendaa zvichioneke kuziva atenda ndaa yake kuti ude kubvise mwombe yemaropa nemishambo yaachataurirwa isati aende kureview mangwana chipiri holiday aiziva kuti nesi chiremba anonga ariko tozotaura kuti zuva renext dare kana vazopedza mazina ako chiremba azoona kuti akamira sei abviswa kupera paAugust uno iwe unotouya nemwombe yacho panapa. Mai awo kana daizvede chivi anigomire kuripirwa andiro musina wasvike pakungaara. Imimi wombomira imimi wana mufambi. Sanye uzodhodza na bambo mezviro zvisina wadini. Nasi mwadhodza. Musazonyanya kudhodza na bambo. Amirai. Dai dzanga dziri hama dzangu ndeichazotaura kuti iwo mufambiwo. Washaishira na bambo. Uya uzwe nyaya kuti mukuto wako wakaoneka gomo. Wako mukwekweredza kuti ambai kwa mambo uzwe nyaya yacho. Ai makwizwe basi ere. Hapeno pamwana chikutaura hapo. Nabacha kuchitaura kana nacho. Hino regai ndikudzidzisei. Unodaidzwa ana bambo ndokunge mukunda wacho abva. Chete kuti haachakaoneka chakaoneka ndinhingi uyu. Nguhwa Bambo andacho kuzi mukundo wenyu wali maropa. Yamuzwe zvintori mukunda wenyu nemaropa aripo. Ye gomba iwo ndonya kubate gomba iwo oripisana negomba. Kuti wazode kwende mberi kotule mukunda wawo yaimwe nyai. Ukaripirwa uchatuli. Wadzidziswa zvinodaidzirwa nabambo. Madaibvira vakaita kuda bambo uye unene tsvaka makomba tsvaka makomba. Hino pale pendade kutaura padoko Patsoro 3 August moya ni mombe yama imi manzikana mama polo ngotswa kudai unoziise dare kuti ndapora muchizozi poeteti kuzigwese muye kudare mwese muye kudare for judgment. Ndade umbodzoka mukati Taurei. sore mukapa. Mukomana uyu waitenda ndakafonerwa ngefoni namba dzemaitora apa dzamachisi. Kaza uya nemwana uko. Ndakaenda naye ndiri kuzeta rapid department. Ndakaenda naye. Ndani mwana kudada. Aterede. Zvaita. Ndoketi rakaitwa. Pakaenda koti ikambowike kuzwa
haizotongwa musi wacho kusvika azopuwe judgment yake uzvo. Saka taakukumbira nekutsvaka nekuona uchiri mudare, uchiri ngati muturongo maari izwa yamufambi namwe pacho tikazoti musazonge zvimwe zvacho ndimwe muri kurodzerapa mataure zvakanaka kuti muri kuzRP namona mune makausi panapa ende zera renyu ngerekukanseling muri pamutemo rekudzidzisa kuti zvani zvoizvani mambo haarekeri pashate ropa rake bange kuti munhu uri pakati kune makore makangauri zviri 122 chiregai kumumirira wamunhu chokutanga. Chechipiri regai ndikubatsirei akapuwa 210 hours community service ijudgment yedu yakakwana yakadaro. Sasa tinyepera vanga munoziya maningi zvomutemo dzimwe dzenguva kuchena ndivhura ikuku ndopatakabva kwemuri yeyo takabva ndiko kaure kure. Sasa mhenikafe yenyu kudare kunobaika mutisidzira mambo. Kwechipiri kwechii muri mupurisa hazvibvumirwi futi ikandabva ndakudzidzisai kuti ndini ndakatomusunga kwabva ndaenda naye changamira ari kutaura inini ndandikumbirawo hangu kuti padzimunhu matenda ndatabvisa nemazuva atarwazi muswapeti inini nekumbirawo nekutibatsirawo dai mati svisokana pana 15 September Ndima yange wacho munina yore basi 15 September kitakazo zona tilepatino munobva manyora nezita ravo. Yes. Undi hapo pamusoro ichakamira ini ndine mwana akarongwa upi uyu musikana. Ndinoona kuti ku 15 September kwakareba waindadaro vanhu ava vakagara vakatozvidza ndare kare kubva achipote mwana wayo anakwira akauya $70 anakupira ndaiona kusvika mwana wayo aremerwa nemazuva ekunoongororwa mazino aya kusvika azosungwe. Izvi zvakapinwa newayo handiti samunonzani. Saka izvi zvaakuti wakuda kukwidza futi mazuva azvigoni. 15 September wadarwa ndimani? Ndini baba wako wayo. Zita reima. Zita rei ndiani? Ndini Fungai. Iwe Mfungai handizvo. Marisa. Vamarisa 15 September izuva rekuuye mombe yamama. Dare harigoni kutonge munhu uri under medication ba. Maso zvangobvoko kuti vachiri kurapa. Ndopana ndiri kutaura munomira zvemamuchazototaura inini zvingade kungopangirwa awa sevanhu andi vanhu vakabve kure bava vanhu vembosha muno vangade kuzotaurwa kuzi no pakurapwa kwauyu kuti zvaibvira zvichazotaurwe mberi zvichiitwe marisisi unondobatsirwa zvamufambira kusamba zvanyanya kushata kuti obva ashaya kana mari yemaparaseti. Chokwadi takambobvise 70 yekuti aende kobatsirwa kurapwa takambobvise 70 akakuwara kubva pakarohwa Yolanda achikuwara tichikwereta mari achienda kuchipatara achienda kuna dhokta kwamufamba havana chavakaunza $70 yavo yavanotaura kuti pavakaunza ipapo vachimupawo yanga isingatokwani kuti anoitwa zvaakaitwa izvo. Kana yebhazi yanga isipo ipapo kana kudya chaiko ende ainzi anofanira kuya nemunhu wekuti injection raanobayiwa rinomupa chiveve haazokwanisi kufamba ega. Mari iyo panga pasina. Takaendesa mwana wedu tikanorapisa kusvika paari nhasi. Takatoti nonoka kumuendesa nekuti zvanga chinzi makanonoka saka mazina akandofanira kubviswa nekuti asisina kumira zvakanaka. Tikati hatina mari pari zvino. Chingofanira kusungai kuti aonewo kurarama tichitsvaga mari yekuti kana kuri kubviswa anozobviswa. Mari yakabviswa pana Yolanda yakawanda, list yacho tinayo izvozvi.
izvozvizvi tiri kungoendesa tega. Saka taikumbirawo kuti vanhu vamufambe ava kana mune mutongo wamunotongawo kuti vatibatsirewo pamwana because achiri kuenda kuna dokta. Iye zvino zvikwereti zvakazara mwana. Mitututu yataura nayo panapa zvikwereti zvega zvega zvoda kubhadhara. Zvichikonzerwa naiwo. Handizivi kuti nyaya yemukwasha wangu uyo ndo yavaizopondera mwana wangu anga apinda papi. Kubva ipapo kana anouya kuti mamuka sei sevagarisani hakuna. Vari kutoshaisha kutaura kuti sisi hatina dare ratinotonga. Muchafamba mafambazve uya akataura tiri panzara. Asi auya kurwadziwa. Iye zvino zvaane problem yemusoro. Apa dunoti my sorry izvipatara chiwanhu chinenge chichidaita kuti pane mune shungu yake amboreketawo izvi ino amweni munozorekete zvinosurudzi hasha. Isusu munhu akadhere dare rinei tinomutsvaka mazuva emai emagonoa mosati ameningana tichimutsvaka nemoto tomutora iye adhere dare kwakuda kwakwenda naiyo pamunendepi iyo dzasi mukamba pakumurakachakwei nyari nazo zvichivo autevengutima kutori rumu iye rumboeni kwamitetusi kana kufonge paocha usadherera mambo usadherere dare satauri mambo sachidoi munhu asi ukati kukapangisa shungu kunadorwa namambo ichindurura nevana mama ndizanatoti sorry mai pane zvakaitika ini muri amufambi hamungotauri pamafungira usori hwenyu hunoonekwa mai tapedza umwemweseko munotaura kuti nyaya dzekutora haazvizo nyaya dzeanhairo zvakaitika simukayamendi mambo wapedza tasongotokonyazvaketii imamamui tienera zvitora mambo imamama amui kuti imakuzve kana mazine nyaya akasungana abva 15 uyai kana pane chiri kunetsa uyai 15 iyo ndinandine chikumbiro zvandandinazvo ndandine mari dzandakashandisa kuisa muchinda atita kutaura ngezvazvo bamasa kuzvakataura ngezvazvo apa still muchiude kubatsirwa kwachiremba maexpenses anozotaurwa kahwani mapora tikaramba tichivhurudze matsoto tarase tsono tinogone kuifusira iwe maiwo saka ndino kuti mangwanani pachigotiaundidainde